Beats Productions. Ndiwe wako sose zvakanaka ndeni ndinodawo kuchekera kwaunoita rudo rwakazama dai waisandida waisakendeka vakawanda vanotora makwara nokuda vadisiswe ayo makwara azere nenjozi vamwe vanoenda kumanga watowe uroika komitsingei murudo rwechokwadi maprofita enema zvino ndizvere murudo rega kuvesa ivo undipe rudo chete nemwoyo wese tichembedzane zvinongoda rudo zvinongoda rudo zverudo zvinongoda rudo zvinongoda rudo zverudo usandityise mishonga zvinongoda rudo usandityise zvipuka zverudo usandikwidibire muhari zvinongoda rudo zvinongoda rudo urokangirwa mishonga utsungaire vamwe hama vakatofuratira nekusaziva vakachadii baba vakabatirwa rimoti hama dzinoshushika pamwe neshamwari asi ndo zvazvinoita kana wafuratiswa asi kune uyo mukadzi wakanaka shuviro yemurume wese anodika zvakajeka neunhu chete pasina zvimwe crossover baba mazviona kaa kuti handisi kudzora tsvimo Dr. Thomas
mupfuira mukuru. Vana maiwe, zvinongoda rudo. Rudo rwenyu rungori rwega, pasina kana midzi, mupfuira mukuru. Vana maiwe, makoniwa here. Iko kuremekedza baba kune simba wani rinodzikamisa murume wako. Sisi wangu tizai murume mubhotoro. Kungomirawo naye munguva dzenhamo, zvinopa pfungwa zidzamirwe nezvako chete pasina midzi. Mudiwa ndipe mudiwa ndipe dali ndipe jakumbira ndipe uzandigeze miteuro uzandiendere kun'anga uzandiisewo muhari inga rudo rihombe inga rudo rihombe nerudo ndinotsikama nerudo ndinotsikama mudiwa ndipe zvirimberako mana izwa kumisa bhesi kuita dombo anonzi olinarasoni the best in manikalendi